tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Ndoziva vazhinji manga makamirira nhau yerwendo rwekuchipinge. Chandingade kukuzivisai ndechekuti shumba diki ndiyo yakaenda kuchipinge. Inini handina kukwanisa kuenda sezvo ndagara ndichikutaurai kuti kune imwe nhau iri kuitika kwaRusape, nhau imwe chete yeNgozi, iyo ine murume akataura kuti ndini ndakauraya. Wakamuuraya sei? Ndokutanga kurondedzera zvese zvakaita kuuraya munhu iyeye. Vakauraya munhu vari 7, ndokutora mombe dzake 7, ndokugovana 1 mari, bhutsu, vakatora zvese. Ndakuenda off topic. Regai tidzoke panhau yerwendo rwamandi rwekuchipinge. Naizvozvo sekutaura kwandaita, hatina mifananidzo nekuda kwekuti zvinhu zvaitika usiku izvi. Naizvozvo Edwell achange achikutsanangurirai mafambiro avakaita nekuti anga asina kumira zvakanaka, maaccidents hobo kuti mombe dzizonosvika kwaNamandi. Ndo chinangwa chechirongwa chino kuti tingokuzivisai mafambiro akaitwa kuenda. Teverere tozokupai zvakatora nzvimbo kwaNamandi Ngozi ichiripwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tingade kuziva kuti rwendo rwenyu rwekuenda kuchipinge rwakafamba sei? Ndotanga nekukwazisa mhuri yeZimbabwe shumba tichiti makadi mhuri yeZimbabwe. Unonga zita rangu Maudzwa Edwell Neshamba. Nhau yedu yanga yakaoma shumba. Yanga yakaoma, kufamba kwedu kwanga kwakaoma, kutangira kubva Mamutoko chaimo yanga iri nhau yakaoma. Chii chakanetsa Mamutoko? Mamutoko sekurumkodza njira vakati vasvika, pakasvikawo mapostori vachiti aiwa tauya kuzobatsira. Atakasiya aripo aya. Mapostori aya anga auya nezvinangwa zviviri. Kuri kusaziva kwedu kuti vanga vauya nedivi rekwaB here kana kuti vanga vauyawo nedivi remusha. Mapostori akataura zvaakataura pajekerere munhu wese achinzwa. Sekurumkodza njira vapinda mumba vakuti vachitaura nemhepo kuti tiri kufamba sei. Ana madzibaba vakadedza Mandi vakamuta ngatibude panze timbokurukura. Vabuda panze vachida kukurukura, ana madzibaba vakatanga kuti kuna Mandi, ukwataka kuenda uku hakuna kumira mushi, mhepo yako Mandi tinofanira kuisa pambudzi. Takasaisa pambudzi tinogona kuisa pamuti nejira dzvuku. Zvakazotipawo muono kuti ana madzibaba vanga vauya vari kudivi remupari wemhosva. Panguva yose kurumkodza njira zvakabva zvabatawo, vakati aiwa dedzai Mandi auye nemadzisawiro ake ainawo panze. Mandi akapinda mumba akakwanisa kukurukura nhau yainge yaitika, vakagadzirisana nhau yakapera. Mangwana acho takuti takuda kusumuka kuenda kuchipinge. Mandi akatanga kutaura kuti kana paine asina kubvisa mari yandiri kuda, hapana ndiri kukwanisa kuenda naye. Vakakwanisa kubatanidzawo vekwamasawa kuti vakwanise kusumuka. Tasimuka, pakaita hondo munzira neMapurisa shumba. Pakaita hondo yakasiyana. Hanzi kudii futi nevemutemo. Chekutanga, rori rainge rakatakura mombe, vanhu kwamasawa vanga vakawandisa, vanokwana mota imwe chete. Mota ndobva yaganhurwa nepakati, mombe kumberi, vanhu kumashure. Zvanga zvakaoma. Saka Mapurisa eMamutoko akazvinzwisisa nekuti vaiziva kuti kune mhepo iriko nechekare. Pamutoko akakwanisa kutinzwisisa, takapfuura ndobva taenda. Takuda kusvika kuNyanyanzi. Changa chachaya manje, dzanga dzakuma 11 dzeusiku. Mota yanga yakatakura vanhu nemombe ndobva yaluza mabreak. Apa tatarisana neMapurisa pamberi pedu. Panga paine Mapurisa, panga paine dhongi ranga rakarara muroad. Saka anga akatakura mombe akada kuzama kuda kuti anzvenge dhongi, ndobva anangane kune Mapurisa ikoko, ndobva arova madhiramu eMapurisa.
apa panga paine mapurisa nemasoja ane bvudzi ndobva watouya imese ndobva waburuka. Saka kusumuka kwatakaita takanombousangana nevamwe vanoshandana sekuri mukotsanjera dzavanoti mhepo dzevanhu vakafa kare. Takasanganawo nawo zvakare munzira. Tasvika kumapurisa pazvaitika mandi mhepo ndobva yabata. Mandi akati mapurisa pandakaurayiwa ndimakapiwa choko muhomwe. Eko zvinozvi muda kuti mubhadharo. Dzimwe mhepo dzanga dziri murori ndobva dzaburuka. Mapurisa akati zvitadzi pindai mumugwagwa muendi. Tapfuura ipapo vakatya mandi vakatya yanga yahondo. muri kuzvinzwa veZimbabwe Republic Police hanzi apa makatya yanga yangozi shumba yanga yangozi ndezvemweya ndezvemhepo. tobva tapfuura kumapurisa takunopinda patogeti rori ndobva raruza futi mabhireki. apa patogeti pakazara mota. werori akati kuti ndidhume mota dzevanhu hazviite. ndobva anangana netogeti yacho straight. ndobva anodhuma togeti yacho ndokumira kwakwanisa kuita mota patogeti ipapo. mapurisa papa nemapurisa zvakatogeti kuti nawo tichikwanisa futi mati ndobva aburuka futi mota. akati aiwa ini kwangu ndinosvika ndinoda kuenda kumhatso kwangu ndinoda kusvika kumhatso kwangu. mota ndobva yagadzirwa. mapurisa ndobva ataiwa fambai zvenyu rambai muchienda. tapinda manje pasi munyanyadzi. yanga yahondo manje. rori rakabva ranyasofa zvekunyasofa zvekuti rori harichakwanisa kufamba. hatizive kuti unga kuri kufa kwechokwadi here kana kuti dzanga dziri mhepo dzanga dzatosandudzirwawo kumashure kwatanga tabva. manje akaburuka mota. mota yanga yafa yanga yakatakura mombe. manje anga ari mota yasekuru mukotsanjera. saka ndichibhadharai mari kumota yasekuru mukotsanjera tichinje mombe nevanhu tiise murori rasekuru mukotsanjera. vekwamasawa anga vakuchema kuti homwe dzedu hadzisina chinhu. panguva yavaiti momwe medu hamusina chinhu mandi ndobva agumbuka. mandi angoburuka mota shumba vanhu vakamhanya. mandi achirwa pasi netsoka kutera mandi. akati ini munondibatira kumhatso kwangu. mandi vakamuteera vakamhanya ende shumba mhepo inomhanya. ndasingazoti mhepo inomhanya. vakamuteera vakwanisa kumubata. ndobva vadzoka naye ndobva vakwanisa kubatanidza mari dzakabatanidzwa ipapo kuti vakwanise kutora rori rasekuru mukotsanjera. ndozosunga kwatakaita kubva munyanyadzi tichinosvika kumba kwana mandi. akuti ndiwo mamwe mafambiro ezvimwe zvatakaita. zvimwe zvacho muchaenda muchiona pamavidheos atisange tichikupaiwo kumberi. saka iwewe sekuona kwako unofungidzira kuti matambudziko aya chii? inyaya yekuti Ngozi pane pakakanganiswa here kuti inoripwa kuripwa kwayo kwaive neproblem kana kuti yaive nhau yekwamasawa yekuti vanga vasina kunyatsobatana kuti varipe kana kuti vana B vaitambisa utsotso. chii chingave chikonzero? inini maonero angu shumbaka Ngozi yaitoda kuenda kuti inoripwa. Ngozi yanga isina mhaka nevanhu. nhau hombe payanga iri inini semaonero angu yanga iri kumashure kwatanga tabva kubva kuna ana B. nekuti tichisunga kubva kwamutoko mhuri yemba mana B hatina watakaona kana wani. ndicho chekutanga. tasvika kumhatso kwana mandi kumba kwana mandi. mandi akataura akati ndikutarisa kumashure kwatabva pane mukomana abva kumba kwana B aenda kumba kunga kuchigara tsitsi anova iye anobatwa nemhepo yamandi. zviri kunzi mukomana uyu akasvikoisa mushonga muchikafu. isu tatosumuka kubva kwamutoko kuenda kuchipingi. saka kutaura kuno vana vavo vanofanira kunge vari kutorwara zvakasimba. saka semaonero angu inini hondo iri kubva kumba kwana B. zvichireva kuti tinofanira kutobata vekwamutoko tinzwe kuti kwakamira sei. kwakamira sei vana vapapi nekuti vana vanenge vakaisirwa mushonga muchikafu.
mashure mezvo sekurumukotsa njira vakataura zvakare vakati kumashure kwatiri kubva hakuchisina kumira zvakanaka, kune urwere hwaitikako, kune vana vaisirwa muchetura muchikafu. Ya pakaipa zveshuwa. Ini dai ndaive bhika ndonguva yekungotaurawo kuti akomana ndakatadza, hapana asingatadzi. Dzimwe nguva kureurura kwakanaka, vanhu motsvaga way forward pane kuti vanhu mutambisa nebhora risina mweya. Shumba chinobvuma kureururwa kuti ndakadya muramba chete. Hakuna anobvuma kureurura Shumba. Hakuna anobvuma kureurura. Hakuna. Wandifungisa baba Harare. Ndoda kureurura ndakadya muramba. Yeah. Manje Yamandi haimbike kozi Ngozi. Ende ichapedza. Tapedza Mandi akataura akati aiwa vekwamasawa vamwe vese ndakuchenesai. Ini ndakudzokera kune munhu akandibaya. Saka takumira kuna maresults Shumba. Chakachaya kuna B. Chakachaya nesekurumukotsa njira vari kutaura kuti aiwa ndine chimuti. Ende ndichamira naMandi kusvikira ndatabata mumwe wedu. Saka pakaipa. Vanhu vanenge vachishandisa mushonga kuvhara nawo, asi pane stage yaino expire zvokuti hazvizobatsire. Imwe zvenhau futi Shumba ka patakapinda mamasawa vanga varonga kuti vakuda kusumuka nemombe. Asi sekurumukotsa njira vakataura vakati zvamaronga izvi hazvina kumira zvakanaka. Mombe idzi Shumba dzanga dzisina mapepa. Vakavagadzirirwa bhomba rekuti vabatwe nemapurisa vavharirwe. Takatoiburitsa nhau iyoyo patakaitora manga muchiita rimwe basa. Nhau yemapepa yakanetsa. Vachiti mombe hongu dziripo asi hadzina mapepa nekuti mombe idzi dzanga dzabva kuvanhu 1 kuti Ngozi ita sei iripike. Saka iyoyo ndo imwe nhau yakanga ichinetsa. Chimwe zvechishamiso chakaitika Shumba. Pane mwana wamamasawa anofanirwa kunge aine 4 kana kuti 5 years. Mwana iyeye aiti kana asina kuudzwa naMandi chekuita hapana aikwanisa kumukontrola. Chakaita sechi aiti akanzi nehama dzake uya kuno kana kuti sunga uenda apo aiti anga asiri kunzwa. Zvakanzi naMandi musataure naye mwana uyu, torai hosho. Ndobva atorwa hosho, ndobva apiwa hosho. Akatambidzwa naMandi akaitambira. Mandi ndobva atanga kuridza yake, mwana ndobva atanga kuridza. Ndokusumuka kwakaita mwana. Mwana uyu aitoridza zvine chune here kana kuti kwaingori kuridza? Kutoridza chaiko Shumba kuti unasoona kuti uyu hasi mwana arapo. Itori mhepo yakatobata pari zvichira kuti Mandi ane pakuru paanga akabata asi kumwana anga akabata zvakare. Toita nhau yejongwe. Nhau yejongwe ndiyo yakaoma. Jongwe pekutanga Mandi aida kuurayiwa paakabva kwamukotsa njira. Akapiwa jongwe raakapiwa nasekurumukotsa njira akanzi takura jongwe iri. Ndoriziva iroro. Atakura jongwe iri Mandi anotaura kuti mutumbi waakagara wanga wakuda kuurayiwa usiku wanzi kwakauya huku chena. Asi Mandi anotaura kuti huku iyi yanga isiri huku, yanga iri nyoka. Jongwe iri ndo rakasvorwa nenyoka. Nekuti iwo sekurumukotsa njira vakatozvitaura kuti ngati iwe takura jongwe paunenge wakuda kuurawa ndori chakumiririra. So takusumuka kubva mumasawa jongwe rakabuda rega mumba rakaenda pasi pemota isekurumukotsa njira kuti taakuenda rakakukuridza taakusumuka. Tichisvika kuChipinge pamusha. Jongwe ripi manje handiti ranga rafa here? Panga pane rimwe jongwe ranga ramisikidzwapo richinzi ndo richafamba nacho richiratidza nzira. Panga pane rimwe jongwe rechipiri rakakukuridza tichisunga mamasawa tichinanga kuChipinge. Tichisvika mumusha kuChipinge jongwe rakasvokukuridza futi kuti tasvika mumusha ndemunomu. Chivanhu inhau yakaoma Shumba. Chivanhu Inhau yakaoma zvakanyanyisa. Saka ndinoti hangu B anenge achine simba but pana tsoka. anenge achepa. Ngeze timboona maresults Shumba. Timboona kuti zvinomira sei. Iwe wese wechidiki ungati ndezvipi zvawadzidza kubva panhau iyi? Chekutanga Shumba ka. Munjolo unoda kudzikiswa gejo.
kudzikisa pandiri kuzama kutaura kuudzora cho chekutanga. Uyezve kutsvaga munhu waunoziva kuti uyu ndinomuziva kubva kwekutanga kusvika pekupedzisira, nekuti bhi anga asiri kuziva kuti amai vamandi ing'anga. Oyo mama vaya Shumba ndinongoenda zvibata kapa takaenda ako kwekutanga. bhi akazvisira moto muziso wakaoma. Enozvipari kuti amai vamandi mandi mukotsanjera Drewmas paside. Deadly combination. Yakaoma. Saka ndinokurudzira hangu kuvanhu kuti kuuraya chinhu chakaipa, kuuraya chisi chinhu chakanaka, nekuti mangwana chinokudzokera. Chero pakaita 20 years 30 years kuuraya munhu ropa rinodzoka. Kana kusvipa chako munhu akafa Shumba anokudzokera. Chero usiri wamunhu asi ukamusvipa anodzoka kwauri. Saka chinhu chakaipa. Unorevei? Ukasvika pane munhu akafa wakamusvipa yatova ngozi irutotera musha menyu, hauna kuuraya. Asi ukaenda wakazofamba wanetsekana unodzi mune ngozi iri kumashure kwenyu, unenge wasvipa munhu akafa, anokutera ingozi. Ingozi vamwe vanononoka kuvigwa, vanenge vakunhuhwa. Saka kazhinji kacho mainstincts anongoitika mumuviri, munhu usingatombode ungopatika wakutongosvipa ukanwirwa. Munhu unosvipa zvakafanira kunge wauda kurwa mbama kumeso, maziso anotsinzwinya. Zvinogona kuitika usingatorevi zvauri kureva. Aiwa Shumba, pane rufu rwacho rwekuti munhu afa nerufu rwaMwari, koita munhu kuti afa nerufu rwabhi. Zvinhu zvakasiyana. Uyu munhu afa achirwadziwa, uyu afa nerufu rwaMwari. Saka ukaseka munhu afa achirwadziwa, anokutera. Imwe nyaya Anokutera. Itoriwo nyaya mumusha menyu zvokuti mutonzi mutoriwo nengozi mumusha kwenyu. Hausi kuziva kuti ndiani akaurayiwa, asi une munhu wakasvipa wanga usiri kuziva kuti ndasvipa tichitadzi. Aiwa, tinotenda Shumba, ndaisa zvanza, basa rakabatwa. Chatingangoda kukuzisai mhuri yeZimbabwe ndechekuti chimirirai muone zvatakabikirwa naShumba ikoko, kuti zvakaibva here kana kuti imbodza. Aiwa, sinobika zvinoibva. Mazvionaka haisi nyore kunge vanhu vachienda kunoripa ngozi. Zvakawanda zvinoitika, dzimwe imhepo dzinenge dzichitumirwa neavo vasingadi chakanaka, dzimwewo nguva iyo ngozi pachayo ndiyo inenge ichijamuka. Asi handizoti inenge yakujamuka pakudii. Tichataura navo sekuru mukotsanjera vagotiudza kuti zvinorevei zvese zvataurika munhau yedu yanhasi. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Musakangane kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.